Point 5 Creative Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creative Studio. Kana uri pane vanyarikani ndinokumbirawo uise ma-earphones nekuti muvhidhiyo rino iri ndine mavhidhios andichakuratidzai achange achitaurwa mazwi makobvu, mazwi akati korei asingafanirwe kunzwikwa nevana vadiki kana kuti nevanyarikani. Wicknell Chivhayo ari kuzviona kunge akangwara, kunge akapenga, anokwanisa kusunga kana kuomesa upenyu hwe-ex-wife yake namai vake. Zvaitika nhasi kumatare edzimhosva, hanzi jaji vatouya, nyaya ikatombofambirwa, yafambirwa kudaro, patombonzi ngavabhadhare $100 bail. Jaji hanzi vazongorwara vakati hazvina kumira zvakanaka, ndaakumhanya kumba. Mushure mekunge nezuro vakanga vataura ivo kuti vakundikana vachazopa mutongo nhasi. Nhasi vauya vavati vari kurwara vachapa mutongo mangwana. Zvinoratidza izvo kuti mutaktiki wavo wekuda kuomesera vaviri ava. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa ndinongokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, regai tipinde muvidhio ratete vachitaura kuti Wicknell akapusa. Mamwe mashoko avataura haya tete Penelope handichakwanisa kumataura hangu inini, but ndakuudzai kuti kana uri pane vanyarikani suduruka zvako kana kuti isa ma-earphones. Regai tinzwe kuti zviri kufamba sei. Hello my fellow Zimbabwean. Muriseiko. Wicknell akashirigwa mukadzi guys. Wicknell akashirigwa mukadzi. Wicknell akashirigwa mukadzi guys. Abva apa munhu ari kushira mukadzi wake. Akabva mupa motikari. Ndobva anopa mukadzi wemunhu ari kushira mukadzi wake motikari futi. Ndobva apa mwana wemunhu ari kushira mukadzi wake ndobva mupa motikari futi. Wakapusa Wicknell Chivhayo. Wakapusa Wicknell Chivhayo. But imagine ndopa unoona ko Lulu wawaivhaira nayo uchiti hey my Lulu, hey my beautiful wife, hey you've gone to the gym. Wakashirigwa mukadzi Wicknell. Wicknell akashirigwa mukadzi. Wakuendesa kamukadzi kumakoti. Ndakagara ndazviziva. Pay back, ladies. Pay back that you pay to your stupid husbands is to get a man that's better than them. Charwadziwa is to get a man better than them. Ndaitofungidzira kuti vana vamunangagwa vari kushira mukadzi wako. But Wicknell wamama. And I hope Blazi the prophet vari kushira mukadzi wako iwewe. I hope vainge vachimutena shamwari. Unomboziva kana uri small house kuti unotenwa se. Ndibvunze inini, ndikuudze inini kuti kana uri small house unotenewa zvakadini. Unotenewa ugonzi hadhi, ugonzi hadhi, unoshandwa shamwari, unoshandwa. I hope Sonja ari kushandwa na prophet. Wamama Wicknell. Wamama, on behalf of Zimbabwean people, wamama, wazviona kuti tumari twako hatuna. The only way you can reduce a man, my guy, is to destroy his ego. Uchafambira papi mukadzi achishigwa. Uchafambira papi mukadzi ari kushigwa.
hey, I've settled 5 million. Unafunga kuti becha rine 5 million kana kuti 2 million. Wakakonewa kukwira mukadzi kusvikira ati handichakude. Wamama Winky Now. Iwe ndiwe munhu ari kunzi mama Winky Now. Dzungu ra Winky Now Chivayo. Rati seva semaZimbabweans. So Winky Now Chivayo anodashi is a socialite. He's not a businessman. He's never akangoitwawo nyasha yekuti aitewo dhiri rekuba mari. But ndosaka achirambwa naSonja. Haibharansi Winky Now ibharansi chero inini handingambodana nemunhu akaita saWinky Now. Apa rine zidora, apa rinenge rine zidumbu, apa zibharansi. Ndosaka richirambwa naSonja. But let me tell you what Zimbabweans. Winky Now akairasa kubudisa picture ra Idi Mnangagwa na Ramaphosa. Akatora picture iye akafunga kuti ndezve content ndikubuda ndina president. Aisaziva ma repercussions ema relationship that were going to be broken. Right now Cyril Ramaphosa is in trouble kuti uri kuitei iwewe kuZimbabwe. Right now Mnangagwa zvavanga vakaronga zvavaida kuronga naRamaphosa zvatodirwa jecha nekapikicha kaya kekuda fame kekuda mafollowing. Imagine a millionaire anoda mafollowing seni Penelope. Useless men. But it saved us as Zimbabweans. So right now to save his stupid face, for him to save his stupid face, he has to come up with a story yekuti handizi rini ndakalikisa ma pictures iwawo nema videos mukadzi wangu. That's what he's doing. But unfortunately, because he's now, he doesn't think. He went to radio and he was bragging kuti ndini ndakaita, I begged for it. I begged to be on that panel. Ndakachemera kuti ndokumbira kungouyawo kunotora mapikicha. You never thought South Africans were going to react like that. This is why now you want to blame it on your wife. It is your stupidity, you Winky Now Chivayo. Wakapusa iwewe. Ngori rimwe balance rine mari zvaro. Balance rakanzvirwa tsitsi. Wafunga kuti ukanyenga vakadzi vari kutaura chirungu ndiko kufunga. Sonja akakuramba akakuona kuti uri balance. Imagine nemari yako. Kurambwa nemari yako. Kurambwa. Nemari yako yare rejected. A rejected man in society.